Panguva inoi kuwanikwa kunzi these army officers, generals, vari mumabarracks, panguva inopuwa mawarnings vachinzi yes, you've been given motor vehicles, but panguva inoi people they are commenting zvakasiyana siyana. Toona vana nevha masora sei panguva inoi vari kuyachikomenda vachiti mota idzi itoriwo ngozi yamato acceptawo zvenyu. Zvisapinda mashoko ari kunyatsokuonekwa kunzi these guys vari the ruling party ZANU-PF zvigananda panguva inoi vari kuzama kuda kubata each and every corner vakwanise kuiconsolidate nekuicapture such that hapana any chaos kana any coup inoitika munyika yeZimbabwe. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Nevhasi masora sei comrade vanobudanyira chiti ndiye gullible military, you will find the trackers, recorders and jammers in the fuse box, brake lights under the dashboard, on the OBD2, decorative panels on the undercarriage panels, roof covers and fuel tank plates. They know you ain't politically smart enough to be vigilant. Ndomacho kanomudanyuka vanobva posta picture remota aiwa dzakapiwa aiwa vemauto maZNA officers panguva ino achiti aiwa he is warning them kuti you've accepted these motor vehicles but iritori nhamo yamacho zvitakurira just because ari kutaura nawe kuti mune matrackers, mune marecorders, jammers and everything. Panguva ino achiti aiwa itori game yepolitics yamuri kutambiwa panguva ino kuti any plan kana any plot yamungada kuita kana any conversation kana kwaungada kuenda they will be tracking you, they will be seeing you. So any silly mistake unopanyura. Panguva ino they've mentioned there are some things zviri muma brake lights, fuse boxes, which means they can do whatever they want anytime. Mbotidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pine comment section medu dzemafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.